Rwambo. Ndinonzeka zvakanaka. Ipapa pese pandiri kubata apa mufundisi pari kukonzera kuti vanhu vate zvimwe zvese kuchechi. But what say mufundisi ndichipa sandiropafadzwe. Nyamba pane vhesi futi inoti imi varume idai vakadzi venyu so that your prayers might not be hindered. Zoreva kuti chegumi chambobviswa zvese zvamboitwa kusafara kwemukadzi kunokonzera ropafadzo kuti iblokwe. Varume ndoda kubatsira kuti uregedze kuramba uchingonamata. Pane nyaya dzisina kugadzirwa kumba. Mukadzi wako ari kufara newe here. Pfuma iye ndo painobva yanzi ngaiparadzwe. Vagobvutidzana vagodi navasinawo madrivers license vachitora mota idzodzo. Pagosara pasisina. Alright. Kunoita mumwe anoziva kuti ndiwane imba. Kutosumudza ruoko kuti ndochengeta mhuri yacho. Vanhu vawane maparariro. Zvese zvinogovewa. But pane kusafunga kwa Satani. Panozoita nguva inonzi takuda kunodzora munhu mumusha. Ari kunzi ngaadzoke mumusha uyu. Chimbo yake yakagovewa. Nemagirazi amaziso akagovewa. Nemukadzi wake wakagovewa. Kusisina kana bhurugwa rekupfeka ndoko akunzi takuda kudzora munhu kumusha. Kusafunga nechivanhu zvinofambirana. Achine musha here munhu uyu. Saka kwakunodedzwa madhimoni. Nekuti munhu iyeyo ndoda kana akatombofa aine dhimoni. Nekuti kana munhu wafa nguruve dzakamhanya dzikanopinda mumvura. Chakafa inguruve dhimoni harina mubatanidzwa wakadaro. Rinobuda muchitunha rotsvaga mumwe mupenyu. Now kana kwafa anga ine dhimoni. Pama kunokoka kuti zvidzoke mumusha. Makunokumbira dhimoni raifamba naye. Alright. Ndichasvika pamuroyi manje. Batanga neiye uyu. Why? Because muroyi haana waasinga atende. Anobatsira auya. Auya ipapo ndiye anobatsirwa. Umwe muningini akaenda kung'anga kati naime ndiri kutadza kurara mukoma ari kuuya achindishungurudza. Unoshuwa kuti ndimukoma wako zvikanzi mukoma wangu chaiye zvikanzi ndiri kumuona uya. Saka ndodini hai sekuru zvikanzi tora mvura iyi nemasahwa aya. Enda unosasa yadhi yese wakurara. Wobva wakanda masahwa pamberi pedhoo. Worara zvako. Kubva zuva iroro ndopakatanga kudzikotsira. 2-3 days mukoma achiuya aisikuona paine rukova. Mine hove inopenga zvokuti dhu. Kuti akrosa hapakroseke. Kudhikidha anogona but mune hove. Kusvika kwachena. Ndokubva adzokera ndokubva aendawo kung'anga mukoma akati ndoda kupinda kumba kwomuning'ina asi hakuzi kupindika. Ndokubva apiwa chirauro. Zvikanzi ngoenda ngonokanda. Jesus. Ndosaka uchiona kuti kung'anga akuendwe kamwe chete. Chero ikakupa zvokupfuma nazvo unofanira kupota uchidzokera kunorevhiwa. Nekuti hauziva akazoenda akwewo wabva.
Nenda chino upgrade. Aditika. All right. Saka ava vakupiwa mombe, vakupiwa zviyi. Unotoona kuti iye akayamsa wakati zvikazoyamsa wakati zvikazoyamsa wakati zvikazoyamsa wakati. Kuri kupera ndekoko. Munoita varombo. Ukaverenga Bhaibheri pamusoro pemukadzi waibuda ropa. Zvinonzi akanga afamba kwese. Bhaibheri harina kumboti hana kushanduka. Rinoti asi wainyanyiswa. Asisina kana danga kana chirugwi kana chii. Anoratidza kuti anga akapfuma. But n'anga hadzina kunyara kutora pfuma yake dzichimusiya achirwara. Apedza kuchitikwa neiyo anoenda kune imwe. Apedza kuchitikwa neiyo anoenda kune imwe. Ndipo panondishamisa kuti indava munhu akauya kuchechi kaviri katatu kaangopa zvikasashanda akutobuda chechi. But n'anga kwakaenda mombe. Zvikasashanda chaangangoita kuchinja imwe n'anga futi, but haabve kun'anga ikoko. Vanoda kudyirwa zvinhu zvaona Satani kupfuura naMwari. Ava vari kuripana hapana mufi apa. Pane mishonga. Pane dziri kutambwa apa. But ndoda kuti unzwisise. Satani chaakanyasotageta pamusoro pezvinhu zvese ndechekuti kana apedza kukushayisa mari achakushayisa nedenga racho. Ava vari kushungurudzwa. Uyo wacho akuripiswa uyo haana waakauraya. But ari kunetserwei. Rambai makantarisa zvamakaita izvi. Ndopai paunoverenga Jacob atiza kwaLabhani akaita one mistake yekuti mukadzi wake waaida anga akanaka waakashandira for 14 years. Not 7, 14. Nokuti ndiwo waaida. Iyeye paakanga akurongedza tunhu twake akatakura chifananidzo chababa vake. Baba vachidzoka kubasa kwavanga vaenda vanosvikaona muchechi mavo hamuna chifananidzo chabiwa. Vachida kutenda Mwari avafambisa rwendo kwavanga vaenda vanosvikaona Mwari abiwa hamuna Mwari. Ndopa vari kubvunza kuti chichiri kuitika zvikanzi haasi Mwari bedzi. Hamusikuona mudanga umu hamuna chinhu. Vana venyu vese vatorwa naJakobho aenda. Uri kundiudzei shuwa akatarisa iverengai kunoti mudanga kudai so yangondo vega ega mombe dzaenda. Zvemombe hazvina basa izvo. Ini ndine dzangu iye ane dzake. But pakarwadza mwoyo wake kuona chimwari chake chisipo. Ipapo ndo paakati varume gadzirai madhongi ndakuda kutevera. Amboneta akatasva futi dhongi akatevera for 3 days. Akasvika akati kuna Jakobho, ko kana wanga wakuda kuenda chimwari changu watorerei. Saka ndo pane shungu dzaLabhani. Ari kuti kunamata handikurambidze kana wanga wakuda zveku A.F.M kana kuRoma handikurambidze enda. But mubvunzo wangu uri kuti ko machira emudzima angu wakatakura kana zvikwambo zvangu. Ipapo ndo pari kupa Satani right yekutevera vanhu nemuchechi. Nekuti gore rawakatendeuka iwe pane zvinhu zvakasara zvikashayikwa kukingdom yaSatani. Tikati Satani buda nezita raJesu, Satani anoti aiwa ndine kodzero ndine zvandakashaya. Labhani ndo paanoti ndakutosecha pano, ndo paakapinda matende ndokubva asecha matende evaranda, tende raLeah, tende raRachel, tende raJakobho, zvese ndokubva ashayiwa. Abuda dikita iri. Zvikanzi naJakobho wachiwana here, zvikanzi handina. Ndo panonzi Jakobho akatsamwa akapopota. Akati saka kana washaya wabvanyangurirei mbatya dzangu. Can you imagine kuti naiye wacho Rachel wakaba mutende make chakashayikwa ari aba. Bhaibheri rinoti nokuti wanga akachiviga pasi pechigaro chengamera. Muridzi wacho akachitsvaga akachishaya. Izvo zvese zveusatani hazvishande nekuburitswa pachena. Vacho vamunoziya kuti vanenge vanoroya panapa enda unoita seugroup kumba kwavo munamato. Haumbofa wakasikozviona zviri mudisplay. Zvinoshanda nokuvigwa.
ndo pane simba razo, ndosanoda kuzvifumura. Chinosaka kuti uroyi hauna class pavanonyora pabhodhi vachifundisa, ndo pakawanda simba racho ipapo. Vamwe havadi kunzwa nyaya idzi, vanoti tiudze zvaJesu, tiudze Jesu. Jesu akakwana. Asikana. Nyamba Paulo ndo paanoti atirwe nenyama neropa, asi nei nemweya. Kana akungobata mweya, papinda mweya, akubata nhau yamadhimoni. And for your own information, unoziva here kuti Jesu akataura pamusoro pezvaSatani kupfuura pamusoro pezvake kakawanda kacho. Taita problem yavanhu vasiri kuziva kuti vari kurwa nei. Chiri kusaka nditaura izvi, tiri kuda kuronda kwazvakatangira, haiperere ikoko. Tiri kuda kugadzira mumwe munhu pano, chibhebhenenge chomunhu. Yeah. Pokandwa mishonga apa. Zvinoitwa zvoitwa. Labhani otevera, otsvaga, opinda, achisecha matende ese. Iwe Jakobho kuti uti nezita raJesu Labhani buda. Labhani anoti ndine constitution, ndine right yokusecha kana ndine zvandashaya kukingdom yangu. Kana manga makuda zvekunamata, dai makasiya zvangu makaenda kwaJesu. Kune mabhaibheri eko, vafundisi veko. But kuzotakura zvinhu zvangu muchienda kwaJesu zvinondipa simba rokutevera kunopinda nemuchechi nomuchechi, ndichisecha nekuti pane zvinhu zvanguwo zvandashaya. Wotoona dhimoni richivhakaira kwazvo, iwo mufundisi uripo, pamusoro remufundisi, pamusoro remufundisi, richisecha mwana wesangano. Manerano pane simba riri serious ipo pana. Jacob naiye wasina kuba akasechererwa tende. Wasechererwa itende, iko kuroora akaba. Ndokasaka newo usechwe. Vamwe venyu urombe hwamina hoyo hauna kana chikwambo chawakambotora, but una mbuya vakachitora vane ropa riri mauri. Pachakashayikwa chakashayikirwa kuropa renyu. So kana akutsvaga, anotsvaga tende renyu mese. Ndikudzika zvakanaka. Masimbaya musanakirwe nekungotaura muchifunga kuti hazviexiste. Simba raSatani iri ririko. But ndogara ndakaudza vanhu kuti hakuna musatanist ende hakuna muroyi ane simba rinopfuura raSatani wacho. Yeti Satani wacho ndiye akatomboroveka kudhara paKalvari. Saka ndauya pano kuzoudza varoyi kuti regedzai kuvhundutsira. Hakuna muroyi anoinventa chimwe chombo chitsva chingavhundutse Satani. Nekuti pana Satani ndo pana mavambo ehuori hwese. All right. Chakuvhiringa mhuri iyi pakuda kuti wani wavo pamhuri yekuku, wani wavo ngaakurumbidze kumhanya kuuya kuna Jesu. Akauya kuna Jesu tikamunamatira tinoaplya the blood of Jesus. Pane ropa raJesu, ropa raJesu rinokonzera kuti zvinotevera zvinosvikaona paine ropa risiri remhuri yake. Panosechwa vamwe yake imba haibvumidzwe kusechwa. Ndopa unoona ari ega ega mumhuri akutanga kupukunyuka, akutengawo stendi, akunzi ane motikari iri kuuya kucrossa border. Now vamwe vake pane kuti vatende kuti chechi yaakaenda, vanonobvunza futi kun'anga vonzi iyei wacho nu
ndiye ari kudya mari dzenyu. Saka ava vasisipo manje, mhuri kumhuri manje, kuti iye wacho sei zvake zvichifamba asi zvedu. Satani havatendere kuti vaone Jesu pane chikwambo. Vamwe venyu muri panapa makanobatwa kun'anga imi. Iwe zvekuti hauna imba izvi nezvimwe, iko kungogara kuHarare bedzi. Nometa iwe uri muchitungwiza kunongonzi kuHarare. Vanoenda vonobvunza. Zvinomboranganwa semhuri kuti hande tonobvunzira hande newewo handei. Iwe utaiwa ndonamateni. Zvokun'anga ndidini? Handiende. Vanoenda iwe usipo. But kana vadzoka paunozobvunza kuti kwakanzii, ndokutoenda kwawatoita ikoko. Wakuda information yako wakamboramba kudini? Kuenda. Ivo ndo pavanoti takaenda tikanobvunza asi hatira kufamba zvakanaka ko indava zvonzi kwakabatwa iwe. Ivo ndo paunopaparika nehasha zvonzi aiwa kana unozonzwira handei. Ndo pakurongedzawo mabhegi wakuenda kuda unovapuruvhira kuti handizirini, nyamba makutoenda kun'anga kuye. Mwari unoudza Pauro kuti uvhure meso avo, uvabvise musimba raSatani, vauye kusimba raMwari. Kune simba ririko. Now, pfungwa ingainzwike. Ndakambotaura ndichiudza vamwe kuti hakuna bhara kana bhasikoro rinoiswa alamu. Kuti abata bhara panze unonzwa rakuchema alamu. Alamu inoiswa pamota kwayo. Ngatibvei paalamu, handei pane mazuva anokone inonzi tracker. Tracker kanongonodyarwa mumotokari. Iwe muridzi wayo hautomboziva kuti kakaiswa pai. Kanobatsira kuti musi wainobiwa namatsotsi iwe unoburuka wesa ruoko muhomwe seusingaide. Uri kuenda kupi? Uri kuenda kumaofisi. Unovaudza kuti mota yangu yabiwa, vanokuti pakompyuta. Vanokuudza kuti yapabhodha reBotswana. Chinoonekwa pakompyuta harisi motikari rese nemavhiri kana kuti nemahwindo kana nekara yacho. Vanoona kavo kavakadyara mumota yako. Ikako ndo kavanoshandisa kumonita ende akaiswe pasikorokoro. Ndoda kuti uzvinzwisise. Now, Satani haatambise madhimoni achiisa dhimoni reurombe pamunhu asina ability yokupfuma. Usati wapiwa dhimoni reurombe unotanga wamboaseswa. Satani oziva kuti hama ikashaya dhimoni inovirirwa ya nemotikari. Ndo panobva paiswa kachipi, katreka. Nata haweste madhimoni. Haweste. Nekuti hakuna dhimoni remakuhwa rinoenda pachimumumu. Dhimoni remakuhwa rinoenda pagara pane ability yokutaura. Ronopamidzira. Now, point number 1. Ukangoona dhimoni renhamo rako kutevera, ziva kuti pane chakatanga chaonekwa kuti ndakasiyana navamwe. There is something special about me. Now, katreka ikakako ndo kavanoshandisa vari kumusha vachikuona kuti wakurosa bhodha, kokonzera musindo pabhodha. Unongosechwa wega wega. Ipo pano pachechi pawauya vari kumusha vari kutozviziva kuti uri pano. Ende kusatendeuka kwako handiwo unoronga, vanoronga vari kumusha. Vanoziva kuti kuuya kuna Jesu taakuzotumbura kanhu kai kanosaka vapote vachikumonita. Why? Nekuti kanogara mublood.
Mu blood ndo saka shoko ra Mwari rinonzi rinobaya kusvika panoparadzana chi. Now kumongo kwacho kwakuendwako ndo kunogadzirwa ropa. Saka shoko ra Mwari rinosvika pa blood. Zvekukuparadzanisa nehama. Senemu inosara iri iyoyo. But kapfumiro. Avarangoloncha bedza. Uyazodawo zvekunamata uya kuchechi uyu. Mubvunzo woti ko mukristo anoroyeka here? Mukristo anoroyeka here? Mukristo haaroyeki. Asi imba yaanogara inonzi human body, muviri uyo unoroyeka zvichidhipenda nelevel yomukristo wacho. Nokuti harunzi mukristo yaazvarwa ine ndebvu, zvinonzi be born again, kana zvarwa kari kacheche. Zvino kacheche akamuke matsotsa akapinda kunomuka vakura. Now kana wa mukristo wazvarwa patsva mauri maane kacheche kanoda mukaka, kanoda kupota kachinzwa shoko. Now kachinzwa shoko uchitsanya kari kukura, kanosvika pakanoitawo kakomana kakuti panze pakagwedebudzwa kanomuka kachiprotecta imbai. Tine vari kuroyiwa. Mukristo ari mukati nechikonzero cheage. Regadza kuona kukura kwemutumbi uri panze, mukati mune kachecho. Kacheche kari mukati akakura nekuda kwamakora awatendeuka. Kanokura nekuti shoko riri kudyiwa sei. Pari kunamatwawo here apa. Mitsanyo iri kutsanywawo here apa. Saka tine mukristo akagara mukati umu, but body yake yasakadzwa namadhimoni. Homa haina mari, muviri hauna kudya. But mukati mune mukristo. Imba ichisakara ichipwanywa mawindo kunze uko, iye arimo nokuda kweage. Ine chinondirwadza manje ndechichi. Wakazvarwa kumhuri yevava. Kune mamhepo akadai, ndo paunonopinda chechi isina kana dhimoni rinokosora. Handisi kureva vamwe vese, ndiri kureva iwe nemhuri yacho kwawakazvarwa nemishonga inobatwa ikoko. Ndo paunotopinda yaunonzwa kuda isina kana one dhimoni rawakambona rakatakurwa kunze pabuda dhimoni. Ndo yaunoda iyoyo. Unosumuka iwe. Dhimoni rapinda umu rakutambudza vana. Charinoziva rinoziva kwarinodzingwa. Saka rinokusarudzira chechi. Kwarinoziva kuti kana mata 20 years kana ruoko pamusoro. Zvokonzera kuti chechi yawinayo haina kusarudzwa newe. Yakasarudzwa nemweya. Kana yakatangwa navabereki vaiziva zvavakaromba kuti vana vakakurira muno zvino hazvibude izvi, hazvifumurwe izvi. Indava zvimwe zvese wakashandura. Chikoro chakaenda vabereki hauna kumboenda ichocho. Kuchipatara kwakaenda mubereki hauna kumboenda ikoko. Chingwa chaidyiwa mubereki wako waidya nationary, iwe wakudya chako mazuvano. Zvimwe zvese wakashandura, asi chechi ndo yaunoti nekuti ndo yavabereki. Vakakusiyira chechi yavanoziva kuti haupukunyuki. Ndichakuuya kumachechi uku ndakakuudza kuti ndichadzinga madhimoni emachechi. Pane nyaya dzakaitwa uye asipo. Baba vakarasa madhongi avo, but mwana ndiye achaatsvaga. Baba vakarara kumba. Izvozvi paurapa usati wambotanga life yako uchine ambuya inoda kutanga yagadziriswa. Alright. Zvina mishonga iri kukandwa iyi. Iri kuuya kuzorova vanhu kuchechi. Zvimwe zvese vachiita nekushingaira. Ndikamunamatira rikangobuda nezita raJesu romba ratiza.
Baricharatiza mufundisi anamatira. But iye wacho. Indakakurumidza kudevelopa munhu wemukati. Ndikatanga kufunda kuti Satan unopareta sei uye Mwari unopareta sei. Ari mama scriptures muBhayibheri. Pane level yaunosvika kuti auchabatwi. 1999 ndakatorwa ndikapinda muvision. Ndikanoiswa pa center perukova. Mvura yanga iripo yanga ichipenga zvokuti dunhu ngashari kuchiri kuitika. Churu chananga ndakatsika chakatanga kudyiwa. Chakunopera pakauya njuzu mbiri. Rume yacho ndo yakataura. Ichipopota ikati iwe kunyangwe nambuya wedu akutokuziva. Zvako zvakuda kutonditsamwira panapa. Satani chaicha hambo nitarise kaviri zvawakaita. Uri kuwaste time yako. Hauna zvanombondita. Mwari wakatipa simba. Ndiri kuda kuti chiyero ichocho icho tichiimpate mune vamwe vanhu. Zvese zvakadyarwa tumatreka twakaiswa mauri. Tiri kuda kushandisa munondo weshoko. Ndosaka pachinzi enda unoudza John kuti varombo vari kuparidzirwa shoko, vari kutumburwa zvakaiswa mavari. Now ikako tikangokadautsa kakabuda bedzi, TV dzavo dzinodzima kumusha. Vari kudevelopa. Chichiri kukonzera kuti chechi isakure. Chechi isave nesimba. Marombe awande kuchechi. Kupfuura kunyika. Problem ndeyekuti vekwaSatani masatanist pavanosangana vanodiscussa ma-issues ari kuva-affecta. Do you know kuti masatanist akasangana havamboti Jesus is a liar? Vasoti Jesus is a liar. No. Kana masatanist asangana vanogara pasi. Vodiscussa zvakaitika kuti sei ndaida kupidigura bhazi iro asi ndakakundikana. Nyaya yotambwa nayo. But kuchechi hakuna ma-issues. Tiri kutamba nhodo muchechi. Taifanira kubvunzana. Ndabhadhara cheguni. Sei ndadzingwa basi.